Pane nhau inotaurwa nevakomana ve the ruling party vatoro masvike kuti guku rahundi inokanganikwa kana tichinge tarinema maprovinces emunyika yeZimbabwe. Pane mashoko anoitaurwa naadvocate Nelson Chamisa vachiratidza kuti aiwa vanofara pamusoro pemashoko anoda itaurwa navakomana ve the ruling party Zanu PF vachiti aiwa takambozvitaura. Sanambira mashoko anobuda nyuka pana apo subscribe like turn on the bell like kuti muna pahendo yaadvocate Nelson Chamisa anouya anyora achiti renaming of provinces. This has always been our manifesto issue. I like it when ideas inspire and resonate across the political divide. Proud to be ideas driven and policy centric, reasserting our record as transformative thought leaders. Our vision for Zimbabwe is solid. Below is an excerpt from our previous election manifesto. The future is exciting. Aisha God is in it. Anabawaya nyora achiti transformative makers develop an inclusive national vision accepted by all stakeholders, implement a program of transitional justice and national healing, harmonize all laws to the country's constitution, resize and restructure the country's governance, create a law to establish the Consultative Development Council, establish a new anti-corruption procurement legal framework, pass the law to actualize devolution, renaming the country's provinces and move the administrative capital to Gweru. Do panouya pachitikwa naadvocate Nelson Chamisa panamba 8 achiti aiwa zvamuri kutaura izvi zviritorimo mumatransformative makers edu zvari kuona kuti aiwa zvinogoita kana vakomana votora vachiti Zanu PF ingokopa blueprint yaNelson Chamisa vanhu vanoona sekuti aiwa manyepo paNelson Chamisa ane achiti aiwa ndo kwatiri kuenda, they might deny kana kuramba but ndo kwatiri kungoenda, vachauya vachifollow our own channel. Tunze mafunguro enye muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi mina comment section medu. Subscribe like turn on the bell icon.